Baba wakabva watiza vari mushure monge varohwaniwa. Saka vari kubaba. Asi utombodzowo kwaakaenda. Vakarohwa rini naBhanda? Muna August. Uyu kuti azotora makiripa akatora makiripa aBhanda vaiva totiza vachitiza kurohwa neuyu ndobva vatiza akazosara otorera ava makiripa iye Bhanda wacho atotiza ndobva ndatotanga kutotakura makiripa 1 bhandu ndichienda nawo kumba kwavo ndobva ndikazobuda ndobva taenda kumba takatakura 5 mabhanduru 500 ya asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka ndinoda makiripa waudaro nipe makiripa angu awakatora kumba kwa makiripa efodya awakatora kumba kwa muroyiwa chikuya ndamhangarira Simon Kamsasa akatora makiripa angu kumba kwa muroyiwa ndakaenda pa murume wamuroyiwa uyu ndakamupa makiripi tichida kurima tese fodya ina handazorima naye ndobva azosara achirima naye tawirirana kuti iye kana achinge apedza kurima fodya ozondidzosera makiripi angu saka ndisati ndatora makiripi ndokubva vazonetsana murume wamuroyiwa uya anonzi Bhanda Tobias ndobva wanetsana naKamsasa ndobva Bhanda arohwa naKamsasa ndobva vaendesana kumapurisa ndobva wanzi nemapurisa iwewe Bhanda takupa nguva yekuti utsvage mari yaKamsasa Bhanda akakundika kuwana mari yaKamsasa mushure mokunge aitadza kutsvaga mari zvakanaka nokuda kuti aigara achirohwa naKamsasa akangomuona umurohwa kuti iwewe ndinoda mari yangu vakanga vapanana mari iyo kuti amutemere huni saka zvadaro inini ndakazoenda uyu ndokubva azotiza Tobias uye akazotiza akutiza notanga akundika kubhadhara mari yaKamsasa iya zvakare makiripa yake ndoda makiripa angu akazotora makiripa uyu atiza mirai ndati makiripa muda mangani 500 bundles mudze kuti uda makiripa angu 500 Simon ndoda makiripa angu 500 handina makiripa amai awo 500 makiripa andakapiwa inini ndakapiwa naBhanda atadza kundipa mari yangu saka Bhanda ndiye akataura kuti ndiye ane makiripa Bhanda wacharipo amai wacho waripo mudzimai wechi amai Bhanda weyai waripo saka Bhanda uya atadza kundipa mari yangu yaiwe iri $400 akati kumba ndine 100 makiripi iwe kana ukawana bhaya zvokuti iwe uda huni unogona kuenda kumba ini ndiriita basa rekutsvaga huni dzako dzimwe dzacho mai Bhanda makiripa ndoyani makiripa ndeamai ava ndovachikakumbira makiripa tichishandisa kufodya yedu koimi mari yavo ko mari yeuyu mari yeuyu baba wokumba kwangu ndovakapiwa mari neuyu kuti vawirirana panyaya yehuni saka vapiwa baba wakabva watiza vari mushure monge varohwaniwa saka vari kubaba asi utombodzowo kwaakaenda vakarohwa rini naBhanda muna August asi muno chikwereti chaBhanda chikwereti uyu ndiKamsasa choKamsasa tinacho chemari vakapiwa $400 makiripa ima mukapiwa nani tatakapiwa neava ukona nyaya yandogara ndichitaura paupenyu ndoda kuti munzazwisisa munogara ndinga ndichitaura pana padare kuti chikwereti chikwereti hazvitese mune muchiti zvinobhadharana ukona zvazvaita nyaya haisisina value una zvaita nyaya haina kana value panogara ndichitaura kuti each and every time chikwereti hazvitese hazvibhadharana unoti chikwereti makiripa yamai ava akatorwa novava ava vatorwa makiripa noupi nouyu nokuti vaifanira kubhadhara upi uyu una zvaita nyaya inomira sei mani ndiri kubvunza ndimi watonga zvakafanana nokuti ukatengeserwa mombe kuba munhu akawana mombe yake anotora mombe nyaya pamusoro ndaiona unge nyaya yakangojeka ndeyekuti ngatiitei vanhu uyu ngaadzorere makiripa apa uyu kana achida mari yake ngaakwirire dare apa totonga nyaya yechikwereti 400 asi makiripa ivava ngaadzoka
chokwadi makiripa amuri kutaura kuti ndidzorere avo inini handisisina. Zvadaro mambo wangu awa amai vari apa museo wandidedzisa kumapurisa wakatsanangurira kumapurisa wakati pataimu yandainetsana naabhanda nekuti takatomboenda kumapurisa mambo wangu wakataura wakati ndakati bhanda uri kunetsana nakamsasa ndipe makiripa angu kamsasa anogona kuzokubatira chikwereti ndoda kuti mundinzwirewo mambo. Zvadaro mambo wangu bhanda akawapindura awa amai wakati musatye makiripa ndakachengetesa Samuel iwe amai avo ndo waitoudza mapurisa asi nina mambo wangu andakapiwa aiwa ari kumba abhanda amai chikuya wakanzi akachengetwa Samuel handiziwo mambo inini andakatora haana kutombonyoronzi zita chikuya dziri waya wanzwa here zvataurwa naamai bhanda amai bhanda vati makiripa vakapoenda ichokwadi mambo amai bhanda ndo wadaro handiti asi inini ndakapiwa naabhanda wachiti ndihavo zvina hayasi yavo manje asi awa amai bhanda wakati wari kupinda papi ndaona kunge angazvipindura wati maenda kumapurisa uyu akakupa makiripa iwewe aitomboudzwa akataura kuti aitomboudzwa naamai avo kuti iwe ndipe kuno makiripa yakunozotorewa newe izvawataura kai kureva kuti iwe waitoziziva kuti makiripa ari uko ndeamai kwete mambo wangu ndofunga hamuna kundibata zvakanaka ndokumbirawo ndidzokeredza ndiri kuti awa amai avo pataimu yandainetsana nabhanda wakabvunza bhanda kuti iwewe uri kunetsana nakamsasa nenyaya yechikwereti ndichatorerwa makiripa angu ariko kuye handiti mapanzwisisa ndakuchida kuti ndapabata ndakuchida kuti munzwewo mhinduro yawakapindurwa nemunhu wawakapa makiripa wakanzi makiripa musaitenyu problem nawo handina kumachengeta kumba. Zvadaro mambo wangu inini ndiri kutaura kuti makiripa andakatora handina ndakatora kumba kwawo aya anga akachengetwa Samuel ndofunga ana abhanda wakachengetedza. Mira ndikubvunza mubvunzo wokupedzisira. Mira ndikubvunza mubvunzo wokupedzisira. Handizwananei? Ndoda kuti uteerera nditika. Imamai vokutanga maichengeta makiripa. Makiripa ndeani akatorwa nokuti? Makiripa ndeamai ava ndowatikakumbira makiripa tichaka. Wachinzwa here? Ndeamai bhanda. Uteerera tinzwe. Ndoaya ainzi yaina amai apa ndipo kuna makiripa yangu unozoyatora iwewe. Ndiye kutaura naamai kuti makiripa yeye ndoya wakazotora. Mambo wangu ndo pandiri kurambaka kuti haasiriwo nekuti panguva yawainzi ndipe makiripa angu wakanzi amai musanetseke makiripa yenyu haasi pamba akachengeteka Samuel. Mira atooneka kamsasa teerera unzwe imboteerera tidzoke futi kwavari amai makiripa akapuwa ndovarume venyu ndoyani ndiva makiripa ndeamai avo ndo varidzi vawenyu makiripa akapuwa iwe novarume wavo nafana ndevavo pamusoro ichangamira uyu kuti azotora makiripa akatora makiripa abhanda vaivatotiza vatiza kurohwa nouyu ndobva vatiza akazosara otorera ava makiripa iye bhanda wacho atotiza. Ndizvo zvakaitika takatenda kumapurisa tabva kumapurisa ndopakati ndikuenda kumba kwenyu ndende kunobata chimwe chinhu chinonzi chabhanda mumba menyu saka takatobva navari kumashure vakatorambidzwa nemupurisa anga aripo kuti hamufanira kutora chinhu saka takabva pamapurisa ari mumashure kusvika tasvika pamba ndobva vativhurai dhoo ndobva rapinda mumba vanzi buritsa ichi makiripa vataburitsa makiripa ebva ranzisei panze ndobva vatitakurai ndobva ndaramba kutakura nandina bhudhi wangu ndobva ndaramba kutakura ndopakati ndobva ndaomba kwavo vasiya bhaiki vwadzoka ndobvati ndakutotanga hondo iye manje ndakutokurwisai manje izvozvitakurai makiripa muende nawo kumba kwangu ndobva ndatotanga kutotakura makiripa 1 bhanduru ndichienda nawo kumba kwavo ndobva ndikazobuda ndobva taita se ndobva taenda kumba takatakura 5 mabhanduru 500 ya tangamiri ndiri kuzvinzwa hazvisiri zvomaitikira zvakaita ininika ndakasvika idare ripi rakakutonga kuti enda utora zvinhu zvaukatora pamba kwavo? Ndopandati mambo wangu inini makiripi ndakanzi nabhanda hatina kumboenda kudare. Idare ripi? Hatina kumboenda kudare mambo wangu. Saka waishandisa mutemo upi?
inini hapana simba randakashandisa asi ndakaudziwa naabhanda inini mambo wangu chiri kundinetsaka iwo wabhanda wacho wari kunzi wakatizaka nekuti ndaiwarwisa inini zvese zvibudo zvirambo ndakarwisana nawo kahwanda tibva tandogadziriswa kumapurisa ndakatoona kumunzi ndakawaona kumunzi ndo ndakanzi ndinopiwa naamai yavo ivo vari kutsvaga huni ndakapiwa 500 chitora makripi 500 ndinopa amai yavo ivo wopiwa mari yako nokuti wakapa mari akupa makripi tuwirira nokuti wakapa mari akupa makripi enda uchifunga zvakanaka wazvinzwa narandina judgment enda uchifunga zvakanaka kuti mutemo chii panyika and no one above the law uzvinzwa hakuna munhu anoti kana ndakambosangana neimwe nyaya rimwe gore munhu akaita dambudziko ronzara ndokubva apa munhu upfu amukweretesa upfu ndobva azenda kune munhu akakweretesa upfu akanobata huku munhu ndobva aenda kumapurisa kuti ndakabatiwa huku zvika nyaya yanga iri yei zvikanzi uyu akandipa upfu saka ndakazonoka kumubhadhira upfu zvikanzi pawaida kumubhadhira ungoriwo rufere kumupa upfu wakadii kuti paukona asina kupa upfu nyange wakamupa norudo wakadii wakazoenda pasabu kuti no ndanchikumbira kuti upfu uye wandikakupai ndiitese ndidzorerei ndokuudza mutemo hausi kwemuhomwe ndo zvaukashandisa ende mapurisa vakakuudza izvo vari rongo vafanira kuudza zvinoreva mutemo wakavabhiusa hama yavo but zvisinei asi hakuna judgment endako unoya musi wa5 zvandikuita kuti musi wa5 ndidai ndichida kuedza kuti ndoda kudzidzisa zvinoreva mutemo kana ndikuti musi wa5 chandakupira nguva yakanyaya yako iri pachena inenge ida kuti kana uchifunga unofanira unodzorera makiripa musi wa5 usati wasvika amai ndauya ndaizopai makiripa enyu aya but nyaya iripo ndeyekuti ndokumbirawo chikwereti changu usingapopote kana kuti dare ro yari kubvunzira chikwereti kuti upuwe chikwereti ndabhana that's all tosangana musi wa5 andisoda kutaura nemi zvino pamusoro changa ndokumbirawo ndine fodya yandakaita yekudiridzira yatodai zvokuti dai mvura yanga ichinaya ndaifanira kunge ndichitoichwa no musi wa5 zvinenge kurima ndokuza ndiri murimini musi wa5 ine musati makuchikora ini ndinaida kutoda kuchikora but zvinoita mvura yakanaya kaviri zvinoita pamusoro yodari ini ndoda kutaurawo isusu taenda kumapurisa pamusoro pemakiripa aya tiri kumapurisa imomo vakatanga kundituka baba no imi muri wrong setere muzvi nyaya dzekuti kana mauya apa mogadzirirana nyaya kwete mutemo kumapurisa masvika kukupedzisira ikoko pamukatungwa mapurisa vakaita basa rei hapana kana chakaita vari wrong mapurisa saka handimboti uya akakutukai tofanira kutaura zviri clear mapurisa vaifanira kunge vabva musuka public shouting abva asungwa mazvinzwa ndoda kutaura zvinhu zvinokonzeresa munozvambarira pamusoro pemutemo manzwa mabenyu ari kutaura kuti ndiri kutyora foja musi wa5 ndienda kutyora foja sei ndaramba nhasi ndiri kuti uyo aende kufunga zvakanaka deti risati rasvika kuti adzorere makiripa mutemo muno munoti manikidza kuti dzorera makiripa asi uyo anokodzere kukomborera chikwereti chani chakuya iwewe kana uchinzwa zvamambo ndini enda unodzorera makiripa wanzaka obvious musi wa5 nyange wava ukatopa makiripa but unodzoka futi kuya papi pana that's all zvazvinoita amai muri kusimudzire chii ndapedza nyaya muri kusimudzire chii ndapedza nyaya pano zvinokunda zvandataura kwamunogara ndoda kuti vanhu avakumbidzane mota ndoda kuti vanhu vaite chinhu wani ndosaka ndakuregai muchitaura nemambo ndaita kuti chikwete achibhadhira but ndatsvaga sei ndisiri kuti nhasi uya nemakiripa ndoda kuti vanhu avagare zvakanaka ndoda kuti vanhu avafambidzane zvakanaka zvichida bhanda wacho haana kutiza akatiza nenyaya kusabhadhara kana kuti nenyaya kutadza kugara zvakanaka zvese tofanira kutarisa mativi ose mazvinzwa saka ndiri kuti ndosaka ndati nhasi handina final say ndangoti zvandaura zvakwana uyu kana achinzwa zvandiri kutaura achiva respect yamambo anoenda kunodzora zviri clear zvina dambudziko ava vanotoziva musi wadare vachitoti no mambo ndinokutendai makiripa akaita sei akauya taakutotanga kubvunza kuti bhanda ari kupi abhadhare zvinhu zvouyo manzwa zvatiri kutaura nokuti imi mukati muda kuti zvikore muto kuti akandituka pamberi pemapurisa mapurisa vaifanira kunge vakaita public shouting vakavhura dhoketi vakasunga imi vakasunga uyu anogona kunge achitaura nezwi rake riri padenga reita kunge rakashata pazvimwe zvacho ari right
sei ari kugamuchira zvandiri kutaura kuti no ndinodzorera makiripo. Maunzwa zvataura munyesonzwa kuti ataura kuti anogona kudzorera makiripo mazvinzwisisa zviri clear. No one above the law. Munhu weshe anorwara asingarwara akaita sei akatendera musoro ane chokuita panyika, ende munhu wese ane kodzero dzake muZimbabwe. Nhasi mapiwa matitle deeds napresident, maane kodzero dzakadarikidza, makutora zvikwete kuti muri foja dzamuri popotana makipa varadare